Regari mutaure nyari panapa. Chirandu ava vakadzinga mai uku kuminda uku. Mai avo vakadzinga mai vakabereka. Ndio mutaure chokwadi uno. Mukoma avo vari kudzinga pamapuwe padzasi pa vakadzinga. Ndekuda kugara nevana vavo. Iyo mwana wavo izvozvi kuchiwo kuti makazomoti wakachika kuchiwo. Mwana wavo akasiya atengesere munhu zitendi kuchiwo iyi. Akapuwe mari uyu. Wauya panapa. Ndio saka vakushusha vanhu avo. Kutori nyaya dzemoto kuchiwo dzakapariwa ngemunhu akatengesera. Amen. Dojipondora tete. Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojipondora tete. Akagara ndino mambo. Mama yaziri kupurudza ndiri kumuona. Ndemuzazondimaka. Amen. Unokukaisana ngura yenyu. Ya, sakatika ngezvekuda ndinakamangara akomana anu 5 ya. Daidzisai. Ndinakamangara akomana anu ashanu ana. Ndakati rimwe zuva ndione mumuganu munda wangu watemwa. Watopishwa kwateswe mumagwere. Ndichende pamba pache ndoti ndichione hanzvadzi yacho. Ndichoti ndemugana atizvizivi tinozive zvekundorima. Tozotaura ana mukoma ari Harare. Ndichione Harara. Ana mukoma aishouya akauya ari 6 pamba pangu. Ichouya zvikasitaye kuti tigarise nyaya yemugano. Ndichoti aiwa mugano imwe munomuziva zvatonaka. Baba enda akagara nawo 28 years. Mwechisime zvikwenga mugano. Saka endai muno kuti ndizvere zvakazoita zvikazi anhu emari munhu emari icho. Ngatiende ngati munotoziva endai mogadzirisa. Magwere mwozokohwa henyu gore noya musazorima futi. Saka anga ndinda mutatu kutenda azvibe zvaperera. Tobva taenda bye bye. Taenda takudoske pamugano bye bye. Zvichozi gara basi. Gara basi kugara kudini zve ndiri munda mwangu. Saka mudhara iwe unoziva ere kuti ndakambofure mombe yako ngemusee. Ndichonyarira. Saka unoziva kuti ukambobata anhu anga ane futi 3 ataigara nawo wochasunga mochaendese kwamandikisi naChief Progress. Ndichonyarara. Zvikazi munda yamwakaunze munyika asi zvemunda tisi tinomu. Ndichoti izvi hazvisiri zvemugana kwangu kuri kunditsvaka. Ndava nhangu kubva kwangu. Undotokwenda kudai. Ichonditangira otovhune mupesi-pesi. Otonditangira mudzimai echiotera naana 2. Echiona ndichorigirwa pasi. Echodaidzira mabhinya anese echochizouya. Ndobva ndakazosima. Ndeisimuka echibatwa kurigirwa pasi. Ndobva ndaende kumba. Kuzosvike kumba ndobva ndagara. Kwauchiteme munda wangu uya wese kuteme paanondoda. Echitema gwasha rinoira raiziva kuti taidirire doro nana babangu. Echise mapombi awo mumunda mwangu echikrose minda yedu tiri 4. Ndinana angu ndine matsamba erendi patient certificates ekansula. Echipinzira zvekuti ndaidi echiti kwaiti chakubata. Ndikandobvunza kuti chaichi chemunoita kwatondirumbira nendandi. Ndichombesa kwa headman Mandiamba. Echouya chedo kwedze kuenzanisa. Echotoangira headman Mandiamba akataura kuti zvimakwashanera munosungwa ngeEma. Zvikazi ndiyo akatotipe gwasha racho. Otango nanhasi narutotema so. Mazuva machi. Echoti torai 5. Headman Mandiamba akatorai 5. Saka ndio dambudziko rendinaro. Anondoite chaanoda munda mwangu. Andimbabvunzi kundobvunza dai otodigara ndibhuma shop nendandi. Pana mukoma acho aisi zvita aitofuranu ngendandi. Ariyo aitofurwa. Iwo ari kutoitawo izvozvo. Saka ndio dambudziko rendinaro. Izvozvi aitoporosa kuti chakubata. Tichandikubata. Saka ndakaenda kuMinistry of Forensic ndichitaura ngenyaya zvikazi hakuna chakadaro. Munhu akapuwe tsamba yeministry haadini haatorwi munda wake. Kuti waona headman usina kugutsikana nezvaanonga aita unoende mberi kuna chief. Hakuna chakadaro. Saka ndinawo matsamba acho anangu ndiwo amweni acho amwe ari kuSouth Africa. Eminda iyo. Anondoite zvaanoda munda mwangu. Zvakanaka. Johani. Kumbira maoko. Ipa maoko. Mashoko ataurwa ndambodya wazwa.
Awa kandivhunira peshe peshe pandindirodza kudaidziro mabhinya ndokuzopona paakaita. Right, I'm sorry, Mambo. Musati mapindira iyi ndatimbobvunza Vampochi ava ndimakagurire stendi here kana kuti vakagurirwa nani? Awa manje ini ndakapinda muyaHode Valley 1980 baba wako ya 1988 saka taipuwe resettlement iwo land occupation certificate mapepa ekhanzi ndindaende kotora kuchipa anhu iwo akasvika khanzi raye kuti muyaHode Valley madini makwana atichapi macertificates kwako gare mudhuze nemugano mumugano ude kwabake dzimba dzaule kwauchenda kwataipfudzire mombe mwandaipfudzire mombe ndo mwaidi ndo mwanga chichiriba manje ndo mwaichizofura mombe dzangu dzechifura kuti aone munda mazona manje saka ndemtsamba haana yelendi ngoti mapochasi asi vana vakura varora vakude minda achatsvaki manje osunde inini paanokatora pacho anogurana nezvihengude ndada kuti zvijekera vanhu tichitaura ngenyaya yeland munhu unopuwe land ndisabhuku kana kuti headmaker ndimambo kana zviri zvekuchirungu maplotsi zvane imwe department inoita izvozvo saka ndaida kubvunza kuti otherwise makapa baba ava here munda kana kuti makapa iwo ari maindividuals kuti upake kana kuti vari kutogarawo paigara baba wavo vari kugara paigara baba avo baba acho takazivoka toshanda tese andogara chigarire ichocho asina tsamba asi tanga tichiwirira akakudarikira saka akudanawo mugano wavo nawo ndichiganira henawo Watu unefolo toda wakagwinya wacho ndiani? Yo, wakagwinya. Sorry, I'm Right. Nini chekutanga? Nini chekutanga? Ndinoda kuvhunza. Ndinoda kutaura. Inzai pamusoro etibatsirani. Baba, pane zvataurwa ndibaba aya, pane cheunobvisa here kana kuwedzeredza? Tiziye. Zviriko zvaanobvisa. Chitsanangurai. Inini zvaari kutaura zvekuti ivo vakapa babangu munda vakapihwa munda iwo naanonzi David Katini. Isusu takaberekerwa ipapo isusu tiri kuzi taibaya mombe nemombe dzacho handodzizivi kuti anga inadzo bhozi ndandiri mwana muchecheyi handitombotozvizivi kuti anga ane mombe time yacho iyoyo takakura babangu aripo kudaro aiuya muchiwanzi munda paakagurwa naDavid Katini akatosiya kwaakasiya aiuya muchiwanzi ogura paanogura gore rino yatine tikarima unoya kuwedzera futi ivavo Vampochi petakazoti pakashaya baba wangu inini vakashaya nyaya idzo dzakadaro gore rashaya baba wangu 2013 Vampochi vakauya ndofunga vakanga vaona kuti muenda aigurirwa ndiani? David Katini ndiye akagurira baba wangu munda ndo history yaitiudza isusu Indinobvunza pakuti baba ako iwewo handiti akagurirwa ndiani paaigara pacho? naDavid Katini. Nemapepa acho ari sabhuku yeDavid Katini. Handizii time yacho wanga ari sabhuku here? Silly question. Pane pandakuona pari kugona kunga kudo kukasa kuzotirasa kuti sisi tibve munyaya yedu. Imi musawa imbomira chekunomwandi. Imi musatanga madefender. Ava ataura zvokuti ndiwo aitogura ndinowaziva. Vari acting former sabhuku marumauta. Awo ndaitoendayo kuya. Kutobate minda yacho yayani ivo avava ndiwo vanga vatoriko. Uyo aigurira baba wenyu ava echiti ndindaigurira baba wenyu ndo zvetiri kuti tinatsokuzwisisa kusvikira tasvike pagiraundi tione kuti pari kunetsanwa pacho ndipo ngepapi. Saka pamastatements ese munonga muchitaura
edzai kufamba padhuze nechokwadi kwete kungokuti tsei kudai munovhiringidza dare. Because tikada kutasa kumasure baba pamusoro tenda kutasa kumasure ka baba na baba vanzi baba Beni atiti pakuita aya those vanhu iwawo tinovaziya nekuti amweni baba Beni anga ane minda dzawo dzimwe madzaro dzaakabata mwa madzaro atiti then touya futi aya kunotangwa futi kudaro takandokwidza takandodaro kuenda iyo kutangira patii takandodaro kubvira kare zvinhu zvazvindoriwa ndosikaenda kubvunza kuti hanzi sabhuku chaiyo yemunhu wakazomupa ipapapo ndiani kwati kantini auende pakopiwa nemunhu ba pekurima handiti usina kuenda kuna sabhuku kuti sabhuku ndazopiwawo pekurima ndiuyu because mangwani zvinozodini zvinozonetsa wakapiwa ndiani kantini wacho nguva yacho iyoyo ndandiri mwana mudiki ndepta wacho anditomuzivi ana mduwa vese vakanga varipo paipa deputy Kantina acho achikukona asana deputy katina wacho amduwa ndo anga ari muporisa wacho baba ampori muda waigurongei nezvihenge zvikwenga mugano nababawo ndiwo aitotwara zvikwenga achakatsoga anouziya mugano ndio waigure mugano pemwakakura imwe muzvikwenga zvanga zviri kubereko anza mbunzo zvikwenga zvanga zviri kubereko mwakakura timbobatsirana tiona timbobatsirana aubvunzi baba umira asharuka atangamira yaikokubira kuti timbobatsirana ndazwa hangu zvichinga zvataurika pakubude zita rangu kuti headman apa kuti headman kana vaikorera nofunga zvanga zvotaurwa kumaofisi kuti kana yakorera headman ngazviende mberi chendakakorera chini dai ndaziva kuti kune nyaya inei ndauya nemaminitsi etakaite nyaya ino vanhu vakasainirana vakabata nemaoko kutaura kuti mugano wacho wetakasiya uri pacho mwaibatana nemaoko tikarye sadza paumbamba pawaya vamangara vacho avo takati ndope takarye sadza pakabikwe sadza tikandikorekapo apo pacho tikaryepo sadza vakapera kubikwa tikaryapo tikati vanhu ngavabate nemaoko vakabate nemaoko tikafamba tikaende kotarise mugano wese tikati mwagutsikana akati tagutsikana zvese zvokurye sadza zvino vangatobate nemaoko saka nyaya dzaizotaurwa kumaofisi kuti headman kana akorera makaende kuofisi kwenikotaura kuti vakorera here chii chakache chiendiweyo mugano wacho wakachinjwa here ndozvetiri kuzwa ndingade kutozwa dare tibatsirane kuzwa kuti mugano wacho wakachinjwa here kuti pane makore register racho rinofunga tori kumba vandifunga kuti richatoshanda irorero panenge kuti kundochengetere maminitsi chete kwazvari nemakore andika ndinawo kuno kuita aisenze nawo kuno kuita akwanisa kubatsira nawo ndiana Chigeza nana Jinja aikwidzepo nemadhodha akawanda mwandememu makanga ari kupeta ite nyaya ino saka ndichazivi kuti nyaya yacho yazotangira pari kutosanganirana ndinozivi kune nyaya yakadai une ndotozvivi kuti yakorera headman aikorera kuchakorera nyaya dzakaiti kuma 2018 achazo 20 ngatizwe chemo sekuti iyo anonga ichiti ndakafuurira imimi zvamakaita zviya imimi makati kwai onini tikadaidze ministry aregero apenzere mwako ngoti ari mudhuze nemvura tikadaidze ministry inozokugura ndo pandakati ndinoenda kuministry kwacho chimbozwa ndinoenda kuministry kwacho ndechosvike zvecho zvikakura chakati ngoti ndine matsamba eministry ingagura yomweni muoni mwangu chirando avo mugano magadzire takaita ka aiti paanondoda kuti anoda badza avana mugano wavo anokonesa kuendapo saka takati chingaita here kuti mugano ungaramba uchidai ilenzi yekupinga ite kana kudaidze ministry of lands yacho ndosaka ndakatini kuti zvanetsa tingazodaidze ministry of lands kuti hakuna mugano undodai kudai kuti pane pira rapo uende pamubhanana kubvapo uende pamubhanana paanonga indori kuti hapana mapuwe ngepangu regani mutaure nyaya iri panapo regani mutaure nyaya iri panapo chirando ava vakadzinga mai uku kuminda uku mai avo vakadzinga mai vakabereka avo ndee mutaure chokwadi uno mukoma avo ari kutambudzika pamapuwe padzasi pa wakadzinga avo ndekutogara nevana vavo iyozvi mwana wavo izvozvizvi kuchiwo kuti makazomota wakaitika kuchiwo mwana wavo akasiya atengesere munhu zitendi kuchiwo iyi akapuwe mari uyu wauya panapa ndosaka vakushusha vanhu avo kutori nyaya dzemoto kuchiwo dzakapariwa ngemunhu akatengesera avo ndopetakazoziva kuti wakavadzoka kuuya mwamatsara muri kukurungira vanhu umu ndivo ava chirando ava
migano yanotaura yachoda kuti kwende mukaende koiona kuti migano yemunhu wakapona here. Vanhu vari kushunguruka. Minister of Lands ingauya zvayo but hakuna Minister of Lands inogamuchira zvakadaro. Ava vari kuti pamba pemurungu pavakatora pacho ipapo saka purazi racho rinofanira kuti ravo nevana vavo. Havadi umweni munhu mukati avo. Handiope mabatirwo anoitwa minda iyo. Honda yacho haana kurwa yegaba. Kuna Sabhuku kwacho makadini makataura Sabhuku makamutaurira kana mwandoya. Sabhuku acha atowirira naye futi. Ndehama yavo. Makwasha ari kuita kuti ari kutemwa acho naona vari kutotemawo futi apa. Maita headman. Mutemo uriwo kuti mawo veterani atorerwe minda. Asi mawo veterani hakuna mutemo kuti ngavatorere vanhu minda ba. Hakuna mutemo wakadaro. Ndipo vendoda kuenda va headman. Ndakasiya babata nemaoko avo. Ndio vendoda kudzokera pana Mpochi apo. Kuti imi makato zvaita dake kuti imi ndi makatodini makapedzisirapo. But your statement yataura kuti kwazi headman yoita akaikorera. Imazotsanangura kuti pakatobata unemako kuti anhu adini awirirana. Ndaifunga kuti imi Mpochi mukade makadzokera futi kuna headman kana chinhu chinyuwani. Chapfura futi pamugano wakasiya waiswa nani na headman. Ndiwe ere mugano uchiripo kana tawabviswa. Makazoenda ere kuna headman. Makazoenda ere kuna headman uyaone vana yapfurira. Ndakabataura headman kuti anhu aya akutema kuti bhasha akudizwa zi tora matano. Andizvitorana nhasi unari kutotema so. Ndakati ndore kutanga kuzwa ndi Sabhuku. Wataura ere Sabhuku wenyu? Chirandimu munganetseka mazwa ere. Uyu wakafanana na Mashonga uyu. Mashonga murumuziya Mashonga. Mashamwara mwewo. Ndio area yacho futi. Mashonga wedu uya wekucheka mapuranga wayani. Ndizvo zvizvo zvaanoita izvi. naSabhuku wacho awirire. Sabhuku wacho uri papi? Zvakanaka hazvo hapana kushata kuna anhu handi kwanu. Mungoti kwa pfungwa dzenyu ngando yakuterera ere. Anhu pamusoro ndaida kungobvunza Mupori. Mashoko areketwa kuti imwe mwanga mwatanga mwataura mwati inini ndaigarisana nababa avo zvakanaka ndizvo. Mashoko azoreketwa ngemwana uyu kuti hai David Katini ndiye waigara apapo munozvizivawo ere? Ndati munozvizivawo ere? Zvemunoziva kuti baba vavo mwaigara navo zvakanaka. Chakazoshata chiini mimwe mwaigara nababa avo anaana panzira yakanaka? Imwe mwagarepo mwatogara kuita sababa avo mwaikorera here kunasa kuapangana kuti nababa yenyu taidai taidai. Arikutotutsira kuchidarike muraiti zvakanaka. Ngatange wawo manje. Pasara mai kuna mai ere kuna ariyo. Akadoko adhusa. Muri right kuti avazwi. Imwe mashoko areketwa ndi headman mwaamba apo munozwa ere? Ekuti takauya tikaedzanisa nyaya iyo tikabatana maoko mukabika sadza pamba penyu vese mwakagarisana nawo. Muzomborya sadza remunhu atina kurya sadza pakabika sadza pamba pavo nechine zvese atina kurya naanangu onera ndo akarya akachizove kumba kwangu majisi kuti tisu kwauchizorye sadza kumba kwangu handira kumborye sadza apapo. Izwai mvunzo unei nyamasi uno muri pari ngekuti pemuri panapa muri kupikisa zvakataura Mwandiamba wacho baba ake ndiye waanani. Munoti kudini moda zvenyu ere mwe? Moda zvenyu ere igore ripi? Inini igore ripi? Rakatanga zviro zo. Pane tsamba yakadini igore ripi bakauya pagano. Pane tsamba pane zvisainirana zvakaizwe inini ana igore ripi kusaina igore ripi. Racho dai kangarwa. Asi vari kundotema izvo manje.
Ana kumira. Utema nyika yangu lima. Ari kundotema makwasha. Ana kumira. Headman akaihendila. Atipa view nemaonero akaita pakugadzirisa nyaya iyi. Indaiona kuti chief aichizoona because headman akatotsika paground. Anditi? Chief headman village head nema elders akakomberedza ipapo kwakuchione lendiyo zviedzwa kuti zvione kupera kuonesana kana pangoiswa demarcation iyoyo aiwa handibvunzwe kuzi kwazi kwasvikepi kuonesana kuti zvione kupera yanga iri kwaheadman chief headman village head nema elders akakomberedza munzvimboyo onesana kuti palendi pacho pakamira sei pobude chiro chimwe. Pamsoro ndouya futi ndotaura pachimwe chinhu. Mukati hanzi makamakana mukugarisana. Pakuya futi kumakana nehama dzako. Because ndikada kutarisa kapa baba kare. Mundori mwega imwe muna ana nyu apa. Mune hama dzenzi dzakawanda. Anekwa mporwe anhu akawanda unga anekwa ngorima, anekwa mununguma, anekwa makocho. Anhu akawanda maningi ndakanasa kuona kuti mafamilies ewo akawanda. Makawanda maningi but mundori naana yenyu mundori tumwe ngandile. Ngatisi anga ndiriga. Mukadzi wenyu uribe. I think nyaika hakuna chikora dai mambo akanyamba pamutongo ano hakuna evidence ndarika sabhuku headman ndio anoziya chi minda saka kana imi matodzva ka headman zvataura hapana zvamungatombopikisana nazvo. Ini ndatofara Zimbabwe kana rati pasvike paground mukasvike paground munoona kuti mane njere. Migano yemunotarisira yacho kuti andiyopi yemunoonapo migano inorongwapo yacho ngeyemunhu zviri mumusoro make kubhenda bhenda kwacho ndokunonga kuri paground. Ari kupinde mumugano wenyimimi ikadai ere musina kufonera headman kuti pamangasiya magadzirisa paya ana aya otanga uya imuona. Amen. Ndakafonera ndichiti autotema futi gwasanera zvikasitora matano ndaiko ema zvese ndakaita. Alright, ndati mbozwa kuti tiri kuwirirana here teifambidzana nofuna statement retiri kuzwa apa ka. Ndakatsanangura kuti ndakazonunurwawo ngemukadzi odaidzira kuti mabhinya ere. Imwe mwedhati stage yomwe akasvikepo here pakuti mwaiumburudza aya mwechiaponda kusvika azonunurwa ngechenye ngemukadzi wawo. Mwamwe nyombonyangadzwa ngenyi kuti muzosvike pakuchaya aya mwaiumburudza. Zvakaitika here. Azvina. Ndaikumbira kubvunza kuti igore ripi 1 2 ndokumbirwa kubvunza varutanzi takauraya mombe dzake igore ripi rakauraya mombe dzake kana zvisina kuitika. Ndaikumbira kuti tabandibvunza kuti igore ripi rakauraya mombe dzake muchizomboona makore akauraya mombe nemakore andinawo inini kuti zvinokwanisika here kuti ndiuraya mombe dzemunhu katauro kuti igore ripi Iwo igore ripi rakauraya mombe handimbozizi nhasi ndandoberekwa 86 nhasi ndaberekwa. Asi chimwe chemunofana kuziya ka pandakanga ndiri kuende kunosunga awa ka wani wacho ipapapa akati inini ndichisvika patakishop paanga ari ndatombotaurirwa kuzwi wani wacho uri apo ndichiende kobvunza kuti iwewe ndiwerewo pamusha pani senemu yawaya akanditi kumusha uri kubvunzawo wowowo woriyoyo apa ndiwo anogarepo ndochoenda ndoende kosangana nemadzimai nanhu ochizouya ondidzoserahe ndakazondomukubvunzurudza kakuti but matenderedzerawo andiita aya utsinyo andizvidi zvidobidobi zvino hunzvengo kana tiri kuite nyaya iri straight. ya wodairetwa pasiripo Saka ndichida kukubatsira ipapo asesa ka zvinotiratidze kuti chero kuzvuzvurudza ka uyu kunyangwe ari notorious panyaya dzemugano kunetsa handiti ka uyu urutooneka kuti pamugano unonetsa aya kuumburudza uyu akaumburudza ukaonekwa akatomboumburudzana naasesa wamambo kuti endeinongedzera ngemuntu wesiluka kuti pamusha wauri kutaurawo ndataura ngemazita awo akomana aya ngekuti mazita awo ndanga ndiinawo kuti ndiri kuda pamusha panhingi pana nhingi nanhingi include iye wakanditaurira kuti kwai ndaifunga kuti kwai uri doko kubatsirwa because mai awo aya anonga anobatsira saka ngatiiongorore nyaya iyoni.
mishwapo yacho inodai iyo wakaumburudze mupurisa wamambo uri kutoita kusunga atitika muchopedza muchochaya munhu kuchaya munhu ichenya aisituka maropa fine umburudze inini ndototanga utonama sorry matiketi ndinonama utotenderedza kwakatoita ikokoko uchigara munyika yangu futi ende uri kunakirwa muno munoramba mwendonaya paya muno kwasiyana nekwamweni munoibva mpudzi muso yechitatu kutenderedza kwakandoita hako munhu ndamutuma inini samonda nechidhindo chakazima mbongorima kwakutenderera basi uri kuya panyora apa uisa neid yako zvese apo ozoti yekuumburudza babaya waumburudzwa ndingasabuda oda pane ane zvitaura apo pamusoro yemusatinovedani nindaida kubvunza kuti baba pavakanga vachiziva rwaumburudzwa vane here danho ravakatora sezvo vanoziva kuti mutapo aripo mapurisa aripo sabhuku aripo pane here paakaenda koripota kuti apa ndaumburudzwa kana kuti ndarohwa paakaenda komangara nyaya yavo zvakanaka taida kubvunzawo mazuva remubvunzo ende mubvunzo umweni wokubvunza kuti pemwakachaiwa pacho mwakachaiwa rini mwakachaiwa rini aigore ripi mwakachaiwa baba aigore ripi zviri mumabhuku asi igore ripi maya anogari kunasokuziva 2014 taamuna 2025 Nini hangu handisiri pamuchari, handisiri panoyo wakazotendera vaakachingamidzana nemunhu wenyu kana nemupurisa wenyu mambo amene kuti akapana introduction ere inini ndiri panyaya iyo yaitaurwa iyo yemiganu dei rakauya headman I'm the one guy wanga aripo zvakaitwepo zvese zvakaitwa in front of my eyes handikwanisi kutaura zvinopfuura zvaheadman inini chendingatodawo hangu inini chendinokumbira kuti anhu aya aite peace bcause kunesana kwavo kwaramba kwedini kweienderera chiro 1 chinokukudza kuende mberi ngechekuti kukaendiwa kunooniwa here vakaiswe miganu headman aripo anhu ese aripo anhu akaisa runyoro rwavo akatenderana akabatana maoko pakachinjwa here kana pakachinjwa matare oitwa plasi hakuna musha unogara wega hakuna musha unogara wega ine ndinogara pasabhuku gonzo pendaitonga ndiriyo ndanga ndiri visit painga kutobatsiranawo sekuti tizvigarisana hakuna musha unogara wega ekwamubatami akagarisana neekwamupoji akagarisana neekwachikoshana akagarisana neekwamashudu ekwamashudu akagarisana neekwamupoji neamweni panozoitwa zviro zvezvozvo anhu enharaunda anofanirwe kunga aripo echipawo uchapupuwawo mugarire waanoita neekwamubatami ngekuti aya azokuganurana neekwamupoji chete akaganuranawo neekwamashudu akaganuranawo neni ngekuti ndiri kuseri kwemvura akaganurana neekwagaja akaganurana neekwachikoshana tozwa kuti ekwamubatami ane problem here neamweni ari saraundi uye amweni akagarisana nawo kuvhileji kwavo anoti chiini maererano nemagarire aakaita uye naari kugarisana naamupodi anoti kudini ndinofunga ndo zvingapedzawo nyaya ine inini ndoda kutsigira pataura aya inini ndoda kutsigira pataura babayo kuti paizogurwe mugano kuti paizogurwe mugano
headman kana kuti sabhuku anga asipo here nenharaunda dzinotibatsira kuti mugano wanga uri apa. Ndo zvataikumbira kuti panga pasina paizobikwe sadza sadza rakabikwa nemhemberero yakaitwa kuti kuti panga pane mugano wanga wakagurwa pasina manext door ngoti teigurwa mastand tinozi nharaunda ngadziuye tione pane mugano. Akuna here aizera rababaya anga aripo paigurwe mugano atibhuira kuti unenyaya dzakawanda zvazi kuchada kuenda anhu ndopetasidzana patapa magrupu anoende iye pamusoro musi wechitatu kwere musi wechitatu oda kana mambo echitaura kuna umwe munhu anotaura ndinoda kugura nyaya yatipinza mwana anhu akawanda. Musi wechitatu tikukumbirawo kuti anzi muye pano mwauya panapa imimi tiri kumuda nasabhuku wenyu muye munaye panapa nehama dzenyu dzimweni andete muchasiya mafoni numbers emanext door yenyu tapedza tosimuka ndomupa mapurisa mwapedza mwoenda mopangidzwa mugano chaiwo pawanga wakaiswa ndihedman. Hatingarambi teindoramba teti hedman mwakatoapisa musoro maningi. Ndaikumbira Changamire watosikiwa Changamire tinokumbira kuti kutobatsirwa akutenderwi motikari inohamba ndimwe muyadhi mwawo avakomurida inodarikwa nemakotopeya kudai rodi dzakavharwa zvinozitenderai zitanga mwambuke seri mozouye kuzokumira herodini kana kutanga mwambuke kuti mozobvangeyo amutenderwi kana chitunha achitenderwi kudarika ndimwe kudai mukabvunza vanhu munozwa. Saka nyaya idzo izvodzo tinokumbira kuti mutibatsire. Musi wechitatu makuseni tirimuda mese panapa mazuva ere wabereka sunguka endai nikunze motero dzamwe tachitatu makuseni by 10 hama dzenyu baba rose baba nasimu baba amwapibana imwe aonini amporge amyonini uyeni hama dzenyu sabhuku tirimuda pano hama dzenyu batanza nana jamau ananani ese ari paseri avo ana bhengu ndauye panapa maita basa. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira Dojibondora, tete.